Kwedu no mabuja madokachere tauya nadzo nhau zuwa ranyasi rochigumi nosere mumwedzi womhepo nyamavhuvhu ipapa tikaringa nhau dzanyasi wamunangarwa wasimuka kubva kuMadagascar kuenda kunyika yeJapan kumusangano weJapan noAfrica uri ikweyo wanamaposa watosimukawo kuendawo ikweyo. Aiwa rekaiwa tikaire tinonzwa kuti vanenge vari kuuya nei ikweyo ukuwo Kembo Mohadi agoti ahede wamunangaro wajaira kutekaira wega ini ndikuda kutotekairawo waendawo kuAngola kureketa kuno kunzvimbo inonzi Boma Shrine kwai kuno makuwa wanhu wozipura wakagwarashiwa munguva yehondo 1979 anopfuura 300 iguwa rakandoisiwa vanhu vanopfuura 300 guwa ribodzi kuita pachirungu inonzi mass grave. Pakaita kunyangariwa ukaona vanhu vakunyanya kuenda kumakuwa woziva kuti panyangarapo rekai tirambe takaringa hedu ipapa kwai kuruwa kwaita Nyahwa Mhanduwe Mutangadura Joseph apfa agwarashiwa nematsotsi ari kunzi matsotsi amugwarashawo kwai wamuita kumupedza nomabara anosvika 6 Mhanduwe. Pakaita kunyangariwa hapo. Heno rekai tigoona zvatorwadza kutoti wapwere wacho wangu wari kubvunziwa nowanakadzitapewo zete Herald Mhanduwe rekai tigoona kuti zvinopera sei asi aiwaba zvaita zvisvinuba izvi ipapa nyasi kwaburikapo kare kuti kuno mhuri yokuruwa yakapachamuriwa mari inoita zviuru 182 $182,000 pachirungu. Aiwaba dai wakuru wonyika wari vanhu vanofunga waiita kuti zvinhu zvireke kugoramba zvidare komana nekuti vanhu kuchengeta mari kawo kusha kuti ndikaendesa kubhengi ichabiwa ichadyiwa nomabhengi ichabva yatadza kubereka kana kuzoiboya ndotadza kuiboya apo kare panenda akiida apo kaapo pakanyangariwa apo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tindori mukugwarashiwa ikoko kuno wairi wagwarashiwawo kuZimbabwe wagwarashiwa munzvimbo yoLimpopo wachitekaira nomotika yorudzi Hilux. Pakaita kunyangariwa chaipo wakomana iyo maGD6 aya kuita kutekaira wakaita kuvhura ziso Mhanduwe uchita kuti aiwa rekai tigoona kuti zvinopera sei. Mapurisa ekweyo kuSouth Africa andoti aiwa tikutsvaka kuti mbanani chatinoziva panokona kusaika kana mubodza anobatiwa ipapo. Rekai tigoona kuti zvinoenda nokupima. Mapurisa onyika agoreketayo kuti wakomana kuchiripe mwombe dziri kubvumiwa kutekaira kubva kune imwe nzvimbo dzienda kune imwe nzvimbo nekuti kwaita chirwere chomahwanda kacho foot and mouth pachirungu. Kwai kwagutu ndiko chagonyanya kuzaritsa izvezvi wabva wati nyika yese taitapa nyika yese zviuru 300 zvomushonga inokwanisa kubatsira ng'ombe kuti dzireke kugopfa. Rekai tione kuti wakomana chikatanda kudari nguva dzino kuribe kana kunaya kopa kunonaya Mhanduwe chii chinenge chiitika. Rekai tigoona ipapa motongwarirawo pokare ana Mhanduwe kutenga nyama pese pese nekuti dzimwe dzinenge ng'ombe dziri kuhwara yobva yandogwarashiwa kuti itengesiwe ione ipapo panoita kupfa munhu ipapo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei asi tiri kushuvira kuti pareke kugoita vanhu vanopfa. Kwaina Jobosikara inini ndirida kuenda kuSouth Africa panopera mwedzi pazuva rochi30 romwedzi uno koparura bhuku rangu kuSouth Africa kuJoburg. Tikati welcome uya enda yenyu atsano tikairai zvisvinu. Rekai tigoona kana ivo madatsunya akareka kugoita zvinhu zvavo zvokuvhiringa zvakaitiwa kumasvingo zviya. Ticharamba zvedu tichiringa kuti inenge ichipera sei nyaya yacho. Mureketo wachiwenga wasiya vanhu vari kuramba vachindoti ndofunga ari kureketa kuna iye my son. Paribe chiri kuchinja apa. Vanhu vari kunyanya kufungidzira kuti chiwenga achabva aita zuva raachandomuka akaita kuita paribe zvakadando Mhanduwe. Vari kuzivana. Rekai tioneka kuti zvinopera sei. Handiti ndiye ano masimba kureketa kuno. Mutungamiri wenyika akabuda angadai abva aita zvaanoda kuita kana dai aine zvaanoda kuita. Paribe
Wanhu dai watofunga watoita zvinoenda mberi ipapa, rekai tirambe takalingama. Kachikoro kanonzi Bryden Country School, wakomana kari kuramba kachirwisana newaChina vari kuda kuvaka fekitari yekubika samende ipo panzvimbo mumhera maomo. Wakomana pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona ivo Bryden wagotota waChina varita kushora dare nokutoti kutorino mutongo dare wakarambidza kuti wareke kugoramba wachienderera mberi nezvavari kuita, asi uri batetekera. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kunori nemawandiro avari kuita maChinawo hede. Rekai tione mhanduwe, asi paribe chizvinu ipapo. Tinoramba takalinga hedu. Kureketa kuno kwai wanotengesa mumugwagwa vari kuramba kubva, mhanduwe vari kuramba varimo vakatera kunamira kutoti tiribe kwatiri kuenda nekutoti muri kutijairira, tiribe torarama nei kana matibisa mumugwagwa muno. Hei, ukaona padando ibva kuti paita kunyangariwa kamu, panenge kunyangaritsa chaiko kusvino. Rekai tigoona kuti vanopapedza sei wakuru wenyikawo, wakuru wemakanzuru, iwo ana mafume, tione kuti vanopaita sei. Tinokunyepai mhanduwe kana pano zvimwe zvareketeka. Wanoringa zviri kuitika muZANU-PF wagototi wakomana wota chidhakwa kwangwaya nonhamo. Kutoti wakomana ndoda kubenhukawo kuZANU-PF, zvamakandidzinga ndakwana ndapfidza. Agwadamisiwa mhanduwe. Rekaiwa wagoreketa kuti kwai kunotonhora kunze kuZANU-PF. Ewo kamu kungatadze nei, unenge wakagara wajaira kuti ndinondopiwa zvese zvandinoda, zvese ndichinopuwa, ndichienda kotora ndichindopuwa, zvimwe ndichitora, zvimwe ndichipuwa. Wobva waziva kuti pakanyangaritsapo. Rekai tirambe zvedu tichipaona kuti panoenda nokupi, nekuti paribe chizvinu. WoZimbabwe Stock Exchange wariwo musika unotengesa zvikamu zvemakambani. Wakomana wagoti gungwarirai anonzi Aaron Banda paimba vhagororo chairo riri kubira wanhu, nekuti ari kuuya obva akunyepai kuti mari yenyu inobva yabereka chimbi mukandoisa mari, ibva manditumira mari yeko keshi iri papa. Ipapo kwai gungwarirai mhanduwe, tiribe kuita izvozvo naye, tiribe kubvumira naye kuti aite izvozvo. Koko waribe kumusungisa. Zvinondoitiwa munhu wese anomhangariwa, anenge ari kuita zvoutsotsi zvakadai anosungisiwa. Ipapo ndopanoita kuti paite kuita mubvunzo kuti sei zviribe kuitika. Rekai tigoramba takaringa. Kambani yeTingsen kwai yagototi tiri kufunga kuti tiunze imwe mari yomamiliyoni mazana masere kuti tibatsire kuingidzira simbaro ipo pari kugayiwa simbi paDinson kumanhize. Rekai tigoona, asi kwai toda kutanda taona kuti zvinokona chere kuzotipa mari yedu chimbi. Rekai tigoringa kuona kuti zvinokoneka chere wachaita sei. Kureketa kuno dhamu rokaribha kwairi kutoita haiwa mvura ichirimo irimo yakawanda zvikamu 20 nohu 43, 21.43% pachirungu. Gore rapfuura inge ino zvikamu pfumbamwe basi kubva muzana. Pakaita kunaka ipapo tikutenda yawe nomvura yakanaya gore rino. Bhangi ronyika ragoti wakomana gorekai kusha, mukaona mari dzenyu dziri kuramba kutekaira zvisvino nekuti mabhengi ese ari kuvhiringika. Imi panochanja chopfene chiri kuitika ipapa, pane zvavanenge vari kuita wakuru. Rekai tigoramba zvedu takaringa kuona kuti zvinopera sei, kuti peno mangwana zvinenge zvanadzirika heno. Ticharamba tichikunyepai ipapo. Wozifa watiwo tamisa basa anonzi Rusununguko Mutero ari mumwewo muzvinapembe waya akaita mutsepwede pakupera kwesondo papa. Mabatira ageita mutambo yacho kwai ndiwo bamasvinu. Rekai tione kuti zvinodini. Ipapa nauya hwadza wazhinji manhoko yano yareketeka. Tendai ndoro kwai watisiya mhanduwe anga ano makore 40 pakanyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wamwe wari kutadza kuziva kuti chii chaitika kwai andooneka akapfa maanogaramo kunzvimbo yoSandton. Rekai tigombwa zvizere kana zuva ramangwana chairo. Kundoti mweya wache uzorore murugare.
tolinga dziri kuitika pasi rese. Wamwe wanhu nyasi muSouth Africa wadokera wari kuseka wakabudika masoko okuti kwai mambo mazuru akuda kutoti wanhu vomuchizuru wabhadhare mari yomuSouth Africa 10 pamunhu pamwedzi. Afunga kuimora wakomana ndimowadira wakagita. Aiwa anenge ari kuziva kaa kuti kana mamirioni 3 pamwedzi wega wega yache basi yaanoita zvaanoda. Regai tigoona kuti anoibudirira chere nyaya yacho. MTN yachinja wamwe wakuru ikasiya Ralph Mpita ari ndiye ari kutonga ipapo. Apapo kare ari MTN South Africa habisiwa kukaisiwa anonzi Fede Mulman. Regai tigoona kuti zvinopera sei. Wamwe vanhu vari kuti kune zvizhinji zviri kuitika ikweyo kuMTN ko. Regai tirambe takazviringa hedu kuti ndoipi. Hosandako wagota wakomana ichokwadi kutoti vanhu vanofanira kukwira motika dzavanoda. Tine mvumo baya kurambidza vanhu kana kudidi. Mapurisa ari kutonzi ipapa wakomana itai bawo rokuramba muchisunga vanhu vavo. Nokutoti zvikaramba zvichida rimwe zuva wachatopedzera kutoti munhu wese pachiri bari kukwira kana chimwe chinhu. Regai tione kuti zvinoenda nopapi. Bhengi reNedbank kwai ragotiro raakuda kutengesa zvikamu zvaro zviri mukambani yobhengi roEcobank. Riri bhengi rakaita kutambarara muAfrica muno. Regai tione ipapa kuti vachabudirira chere. Wari kureketayo kutoti vari kuda 100 mamirioni okuAmerica. Regai tione kuti zvichabudirira chere izvozvo kana kuti wanenge wagwa nayo. Tinoramba tichimunyepa ipapa apo kare kwaiwa Ramaphosa waita kureketa pafoni naiye Putin kwaiya achiwanyepa zvakaitika kuna Trump. Regai tigoona kaa kuti vanoipedza sei. Tiribe kunyepiwa zvimwe kuti zvimwe zvareketeka. Asi tinokunyepai kana pano zvimwe mhanduwe zvareketeka. Kuna vanhu vari kusvika 40 vari kunzi peno wapfa kuNigeria kunzvimbo yoSokoto muhwizi hwogoronyo. Wakomana pakaita kunyangariwa kwai kabhoti kawo mhanduwe kagorara zvako nomusana. Paribeji zvino. Regai tione kuti zvinopera sei ipapa. Tikundosvira kuti pabatike wazhinji wapone ipapo. Mhuri yekwaEdgar Chagwa Lungu yagwa nonyaya iya. Ipapa apa wagotonzi muchazobenuka henyu kuenda kudare. Asi tiri kupai bazuva kuti muchaenda rini nenyaya yenyu kudare. Orererere pano nyaya. Watsano waya dai kusiri kutoti mishonga yemazuva ano inoita kuti vanhu vareke kugohora ndo inenge yakaseenzesiwa. Moti angadai achiri mupenyu angadai yatokutukutu kunhuhwa. Kunoregai tigoona kuti wachaipedza sei nekutoti tikusaya kuti zvii zviri kunyatsa kuitika ipapo. Asi tinokunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvareketeka. Kwai nyika yeChina maduwe marobhoti ayo ari kuita zvinogara zvakadando. Ipapa kureketa kuno kwai kwatono robhoti rinokwanisa kutakura mimba mhanduwe. Kwai kutotakura mimba kusvikira ripone. Warume pakanyangariwa apo pakanyangaritsa. Regai tigoona kuti zvinopera sei nekuti paribechi zvino kana pakadandoka zvakureketiwa nayawe zviya ndozvaakisvika kumazuva okupedzisira ano. KuIndia kwaino mutungamiri wenyika weIndia wakomana weBRICS. Ngatitengeseranei nemari dzedu tisiyane nemari yekuAmerica. Awadziwoka zvakumuvhiringawo zvaAmerica zvo. Aifungidzira kuti ndiye mukuru ndiye achaitiwa zvino. Regai tirambe takaringa. Apa Nigeria wakomana yanzi noAmerica. Kana vanhu venyu vachida kuuya, munhu arikuda kuuya kuAmerica ada visa, anofanira kuti atipe dande mutande rachero pasocial media romakore 5 apfuura tizive kuti aiitei nokuitei. Mhanduwe pakaita kunyangariwa kuzvirekera hino kuti sei vanhu vachiramba vachindoita kuvhiringidziwa shuwa ID zvinoita kuhwadza kukikiwa kubanhiwa kudari kwokuti vanhu munosara makupunzumurika nzero kusaya kuziva kuti chii chiri kuitika nokuda chirekuenda kuAmerica. Kuchiri neikwe siyanai nazvo. Regai tigoona ipapa kuti zvichapera sei. Asi tikuramba takazviringa. Tiri ipapo wanyasi aiwa tadipfama ndini wenyu mhanduwe onhau.